nyika yese yeZimbabwe yava tired nevakomana ava veYouth League. Vamuri kuona kuti these are the guys who are pushing for ED 2030 vachiti aiwa mutungamiri wenyika ngaatonge beyond 2028. Vanenge vachiburitsa madevelopments sezvakaita sekufamba kwake, marehabilitation emaroads, vachiti aiwa mutungamiri wenyika ngaapedzise kudevelopa nyika kwaari kuita, vachiadvocata kuamendwa kweconstitution. Sana bina mashoko atinoona vakomana ava muzara nhasi vachizowedzera ava ndoti bosubscribe like turn on the bell icon. Tipi napano pamuna tiri kuona this flyer muri kuona iro reZANU-PF Youth League rakanzi munhu mutapa day 2024 Great Zimbabwe masvingo. Tikuona this advert iri kufamba ichibuditsiwa nevakomana veYouth League vachiti musi wa15 September it will be on a Sunday at 900 hours Great Zimbabwe Monuments masvingo. Vachiti aiwa ADM Mnangagwa anenge achinokomemorata kuti aiwa is the munhu mutapa ndiye munhu aiwa ari kutungamira nyika yeZimbabwe achiita massive developments. Vanenge vachikomemorata celebrate aiwa uchairmanship hwaakawana. Vamwe vaifambisa mashoko muzara nezuro vachiti aiwa is pushing for his secret rituals, ari kuita kuti aiwa aramba achiita kuti aramba ari stay on to power. Tikuona all these developments dziri kuuya idzidzi aiwa zvinhu zviri kuita kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe arambe ari on to power. But tichitarisa with the current situation nyika yeZimbabwe aiwa the economy is grappling. Tiri kuona aiwa the downfall, tichiona kuti the ZiG, the new currency aiwa iri kuluza value ichichayikwa mastreets. Panapa tiri kuona kuti aiwa vanhu they are finding it difficult to send their children to school. As you all know kuti aiwa vana vakavhura for their third and final term for the year. Tichiona kuti aiwa this situation is very critical, iri kuremera vagari venyika yeZimbabwe. Timudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa bvina comment section medu musava no subscribe or like pamwe chete no turn on the bell icon.